Musiwe akazouya na 12 idzo majunga anga ari kuri. Ndizoti 12 kana kuti 1 ndiziba. But pesa paiso ya kusiri kuma 12. Ingoyo chero ndimwe takandorara unongoti munhu adini angosvika. Auzoziwa kuti nguwai. Alright, but ivo pawakasvika mune zvamakambotaura here, vane zvavakambotaura here kana kuti makangotiwo baba oya? Ana akabvira ngosvika kungoti kuvhangora kungotora gumbezi kungofukidza kuti munhu akadi akarara haiti kuti arare akashama ari mbama. Alright. Okay. Alright, ko pakazobuda nyaya iyi makazvitambira sei? Vakambotanga vachiramba here sezvo muri mudzimai wake? Maitombovabvunza here kuti baba ko nyaya muri kupomerwa here kunzi makauraya? Wakatanga wairamba waishupana nehama dzese kana wana baba munini wakamunera kwete zvokumbotanga baba nekuti zvanhu zvakashata zvisina kunaka zvanhu zvakashata saka wanga wairwa washuwa. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Makanzwa kuti mukoma wenyu akazoitwa sei? Vachiri kunyanga mukoma baba washemu. Mukoma ndakanzwa kuti ari pamutare musipa wakaita court. Akanzi akaenda wakabva kunyanga pawakaita court wanzi mutare. Alright. Wanzi kwamutare saka vachiri kwamutare. Obvious. But kukoti zvakanzi chii? Nana uzoona mukana wekuenda kukoti vakanzi chii? Vachiri kungoramba here nyaya yacho? Aiwa, mukoma asi kuramba. Mukoma asi kuramba. Mukoma wangu ari kuzvitaurira pache zvake because zvinhu zvamunotoziva zvakatogadzirisa. Alright. Akaripira ngozi mombe dzake ichi zvakataurwa. Ko vamwe vari kuramba. Alright. Manzwira ndakaita. Asi vachirimo here kana vakabudawo? Varimo. Vese vari 4? Vese varimo. Vese hakuna ari kungobuda. Alright. Saka vakwamutare? Vari kwamutare. Alright. Saka vanoramba, hamuna reason here kuti vanoramba vachiramba nyaya yavanonatso iri kudai iri kutenderera? Nyaya iyi ndingati tisati tatombotanga kusangana nezvemudzinza medu baisusu. Taingoita zvekunzwa kuti mukoma Steven akauraya munin'ina wake Shepard. Tichigara tichingokana tikasangana nemaproblems tikafirwawo mudzinza medu. Taitongomubata kuti mukoma imimi hapana zvamunoziya. Mufamily medu isusu. Kung'anga kana kumaprofita. Kung'anga kumaprofita panofiwa panofambwa kuti tione kuti chii chadini chaitika. Saka taingobata tichingozi mudzinza menyu mune munhu akauraya. Saka iye airamba achiti handizvizivi asi akazodini. Makaoma iko kwamutasa here kudai? Hamuna kunge muri, but maitongozviziva kuti because baba vaidiwa sewitness. Ngoma aidiwa seumbo. Hakune wakuru wakaendako. Ina ndakuendako. Asi tanga tiri pamwe chete semuri. Okay. Aiwa, ndiani zita zve? Innocent Tizora. Alright. Makadini nenyu mama? Ndiri pamwe makadini. Ndinofara, ndingange ndikutaura nani zuva ranhasi. Zita renyu? Handi Marieni Nyatsanza. Marieni Nyatsanza. Alright. Ndiro riri pachitupu. Alright. Ndizvo chandiwo zita renyu chairo. Alright. Mune ukama here nekwaTizora? Ukama wenyu wakamira sei? Muri ani kuna waTizora? Varume vangu. Varume? Vari vese vairi? Aiwa, munhu wani. Munhu wani. Asi ndikati varume vangu ndakungotaura uyu ndibaba munini uyu mwana wangu. Alright. Alright. Kone vakazonzi vakauraya? Wakazi vakauraya murume wangu. Murume wenyu? Mungambotitsanangurirawo here kuti chii chakangoitika muzvidimbu nemurume wenyu? Inini hapana chandingonatsa kuziva baba because inini handiri mungozva. Nanditori mumba nemwana. Asi murume akandobuda achiri ndiri kuenda kwaZusi kwasekuru wacho kumapokani. Pakazobva ikoko handina kumuona. Akazosvika na 12 pamba. Kana kuti 1 o'clock nekuti nguva yacho iyeyo kwangu kusati kwamboita mafoni kuti uzive kuti inguva. Saka majungu anga rudini anga ari kurira. Ndizo nguva akasvika. Aibva anokadho ndavhura dho vadi vangora
Araroda vanongotora kumbeza vandaita sei vandamufukidza. But hapana kamusiyano here nemawira anoita mazuva ese nemawira emusiwoyo. Musiwo akazouya na 12 idzodzo majungu anga ari kuri. Kuti tizoti 12 kana kuti 1 ndizivi. But pesa paisa uya kusiri kuma 12. Ingo uyo chero ndimwe takandorara unongoti munhu adini angosvika. Auzoziva kuti ingwai. Alright, but ivo pawakasvika mune zvamakambotaura here, vane zvavakambotaura here kana kuti makangotiwo baba oya? Ana akabvira ngosvika kungoti kubva angorara kungotora gumbezi kungofukidza kuti munhu akadi akarara haiti kuti arare akashama ari mumba. Alright. Okay. Alright, ko pakazobuda nyaya iyi makazvitambira sei? Vakambotanga vachiramba here sezvo muri mudzimai wake? Maitomboabvunza here kuti baba ko nyaya muri kupomerwa here kunzi makauraya? Wakatanga wairamba waishupana nehama dzese kana wana baba munini wakamunera kwete zvokumbotamba. Nekuti zvanhu zvakashata, zvanhu zvisina kunaka, zvanhu zvakashata, saka wanga wairwa washuwa kuti bvumai. Bvumai mukoma, bvumai kuzosvika ita sei? Saka kubvuma kwakusiri kwakubvuma kuti ndarohwa here. Ameno paari iye ameno, asi munhu akadi akabvuma kuti ndizvo ndakaita hungu hama dzangu. Tikaenda kwamambo Mutasa, kwamambo Chikomba, tikabvayo kubva tazoenda kwaMutasa kuziyani Mukotsanjera, kuzobva ikoko kwamambo Chikomba, vataenda kwaMutasa, vatabva ikoko vataenda kwaMukotsanjera, tabva kwaMukotsanjera vataenda kupolisi. Atisungisa arohwa futi nemudzimu. Chaimurwa mudzimu wakabuda wacho. Tanga ari ane boko rake rakakwana. Takaroona. Takakurohwa nemudzimu. Alright, ko mama pavakazoti vabvuma vakatanga here kuudza mudzimai? Noti tinoziva kuti sevarume unotanga kuudza mudzimai wako kuti mudzimai wangu zvinhu zvangu zvakazomira so. Pane zvakakutaurira here? Havana ba. Kana saka nhasi havasati vambotaura. Aitoti tukowo isusu kuti aiwa regai kundinetsa inini kuti ndabvuma kuhama dzangu. Imimi kwamuri hapana kana? Hapana, isu taingogara undoti tingoda kudini zvo tiri pamusha yemunhu. Handiri kana wakaroorwa wangoteera mutemo wepamba izvozvo. Saka pakubva pawakazobva kwaMutasa munozombowana nguva yekutaura nawo kana? Saka iye makazvitambira sei nenyaya iyi? Iye baba akanga atambira. Unoramba sei iye atambira? Ndiye mudzi wemushaka. Akabvuma kuti shuwa ndakaita mandarwadzi ndaso yangu mai ndazvizwa shuwa. Ko nyaya yekunzwa kuti mudzinza mavanhu ava kutopera nekuda kwengozi iyo yatakapera. Awana wakapera shuwa. Makapera asi muchipoka. Aiwa wamweyo wana mukoma wakapera. Wamweyo wakapera nekuda kwenyaya iyo. Yenyaya yetisingazozivo pakuti ndiyo here kana kuti handiyo, asi iyo iri kungovindi. Nokuti ndiri kuona kuti pane nyaya dzese imimi vanhu vekwatizora muri kutonatso kutoti izvi ndizvo zvakatoitika. Iyo 100% shuwa. Inyaya yekuti zvakutambudza here maakuona kuti shuwa tasununga. Alright. Saka zvokuti baba amheno zvavo vachazvipedzera nyaya dzavo. Mukoma. Kwanzi une chowairi. Hakuna munhu anozomboti nyoka yarega bamusango. Ukaona nyoka uri wega unototanga nekutomhanya. Asi kana unomwe unoti nyoka iyo. Handiri. Saka iye akasvika pakutaura kuti warume pakabikwa doro akanzi baba oti muchireurire kune hama dzenyu dzese. Munhu akashaisha akadzoka kuchechi anopupura pamberi pavanhu kuti hama dzangu ndakaita so upombwa ndakaita so saka ndasiyana nazvo. Handiti ndakukumbira ruregere. Handiti nenyaya ndaita sei iyi. Saka mudhara akasvika shuwa kuti shuwa takamudhirena. Mubata akauya nemajekiseni akauya nawo. Takamutora urume hwake neropa tikazviisa muskadhi. Akatisanganisai muskadhi. Ndikaenda kuzomupa. Asi mari haanodini? Haana kutipa. Takamuti mari kwazi hazvina kudini? Hazvina kushanda. Angoti handichakuonerai wakomana. Saka wakomana hawana pakutaura baba inini haana kupiwa mari. Asi mudzimu unotaura kuti imba ina gora 5 marata maasbestos ina dondo akatoidonhedza imba haichagariki. Akatoidonhedza. Haichagariki imba iyo. Akutorora ke muimba yeuswa. Ndomakurara. Saka wakatobvuma, mudhara akatobvuma kuti shuwa wana ndaona nini nawo. Takamutora ropa rake, tikamutora urume hwake,
doro ranga inaro patatida kumuuraya takatotora mumwe mutoti shamari imwa doro rako ndo zuwa rekugumisira. Wamwa doro rako. Ndo zuwa rekuita sei? Zuwa rekugumisira kumwa chi. Ko vanhu vemunharaunda vakazvitambirawo sei nyaya iyi? Sepakutanga kubuda kwayo nyaya iyi. Vanhu vairwadziwa. Zvekuti wanga wasingafungiriwo kana isusu vana taisingafungiriwo kuti ishuwa here kuti baba wedu ndo zvakadi zvakaita. Asi yega pachake ukaona munhu ari kusvika pakuti hama dzese dzakagara kuti warume nyaya iripo ende iyi inini ndakaita wana tezvara wakwasha wana sekuru wese wana sekuru achitaura chokwadi chake kuti hongu pamberi paMwari ndo zvandakadi zvandakaita. Saka takangozvigamuchira kuti shuwa ende sekugadzisa pataita zvinhu isu tikuona zvinhu zvedu zvichifambira zvokufamba zvakutodzokera nomwe zvakutodzoka chii kana pane zvekumashure takubata edu zvechi zvekumashure kana kuromba kwedu taungoromba edu zvekumashure kwedu ndochachamba tonga kana kuri kubhadhara iri gamba rangu randakaenda kutora pakudini pakuenda kubhadhara ati mazvona zora alright ndio zviri aluta continue zvakuenderera mberi. Alright. Andi mazhua. Aiwa ndotenda. Aiwa zvajeka. Zvinorwadza mukoma. Kana hanzvadzi dzangu dzakarwadzika. Sekutambira kwatakazviita kuti shuwa baba abvuma kana. Takangoona zviri simbu zvinhu zvedu zviri kuti andi mazhona. Sinyore bwana baba kuti munoita shuwitsi wedzinda mukidara pamba pamwe nopinda mbama chokuita bonda. Kurara panze. Panze tairara panze pamabhanana mukona. Panze takiwano. Aitotaura kuti hakuna munhu anorara mumba. Ndakamirira panze. Saka hey. Kana ndasandambozvionawo baini since ndakabarwa ini 1955. Inini. Asi handisandazviona kutanga kutozvionawo. Kana kuti ndizwe kuti munhu auraye munhu aibva azobvuma pamberi pevanhu. Tutanga kuzvionawo. Izviziba kwete kwanyadzanda ndimbozvizwa kana zvekumanikidzana. Dai akazvibvuma ke pakutanga tichingomuti mukoma zvamakaita zvinambosvika kwese expensive almost zvekuma 700,000 yes vanhu vakaenda kwamukotsa njira ikapera kuti achiramba asi akazonoti ndakagarwa bamba panapa dzinza rakandigara dzinza redu rakakura yes ikatengwa mombe futi kusvika panguva ino ani mugona ndopo wakazobvuya iro kuti hai chokwadi hama dzangu pamhuri yese zvakaomoti ranga nharaunda yese panga kuchitaura kuti shuwa hapana singaziba kana mukakudaidza wako kamwana kana singaziba kuti kwatizorako kune hondo kana zvatotanga iwo wakugariki chaiwo waitoziva haiwa izvozvi kuzobika kwatakaita kutenga majira acho zvese mudzimu vatatakura nemombe dzacho zvese kubva tadzikisa kupi kwamukoma wacho mwana watete wangu mukuru uyu wakafa uyu mukoma wacho ndiko takabva tadzikisa kudarika pamisha pakotopeya uyo pasasi pacho dzakagamuchirwa zvakanaka zvikatopera kuti haiwa zvapera zvasarawo muzi kana danga ari mukwambo amutadzaire kusara nechiperi anditi mubva wapedza musi mumwe mukwambo ndingozondosiya saka wakatoita saizvozvo zvandozosarawo zviperi saka wanga wakutoti zvadini zvaita basa saka